Vakomana vanosapota general panguva ino yeuraisa. Toona kuti voenda against mashoko anotaurwa naMabuchi Nomona achinzi aiwa anouya panapa achiti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe anofanira kutora action pamusoro pevanhu aiwa vari kuenda against this 2030 agenda. Makanzwa mashoko ake achiti aiwa hakuna rimwe zuva rinoraisa kana rimwe richipo. Sanapinda mashoko anoda nyorwa panapa pamusoro anhasi. Ndopa pano kuti bva subscribe like on the bell icon. Tipina pahead weZimbabwean Cause inozikanwa ndevakomana aiwa vanosapota general vari against the 2030 agenda. Vanodanyora chiti Chinomona is not influential. It have to prevent Comrade Chiwenga from becoming the next president of Zimbabwe. Additionally, Chinomona is urging Mnangagwa to take action against Comrade Chiwenga and to remove him from the party. Ndo mashoko anobuda nyoko panapa nokumuna Zimbabwean Cause vachiti aiwa Chinomona hana simba aiwa ari kutaura mashoko ari kutaura awa ekuti aiwa general vaprivendewe aiwa kutora aiwa chigaro pamwe chete nekumufaya from the ZANU-PF party. Mashoko ari kubudikira panapa tichiona kuti aiwa the ruling party ZANU-PF panguva inoi aiwa yazara chaos, havichambonzwisiki zviri kuitika. Mafactional fights atiri kuona kuti aiwa each and every day, each and every rally paunosangana even vachikomisha anything kunotongotaurwa mastatements aiwa ekurwisana. Mashoko atiri kuona panapa the ruling party haisina kana unity yachizoparara manje. Imbotidza mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Bine comment section medu mutidza mafungiro enyu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.